vakomana pane chitiko chiri deadly chinoitika aiwa chatoona kuti yes the 21st aiwa conference yakapera but pane chitiko chinouya chiexposwa navakomana namajara jeros vachiexposa mistrust yavo pamaleaders nekutya aiwa kuassassinatana kana kuendesana kana kuurayana kune kuchitakwa navakomana namajara jeros. People they were not sure and vakatova shocked vakatoti zvakatoitika izvi sana pena mashoko anobuda achitaugwa navakomana namajara jeros vamoziva kuti aiwa ndovakomana vamoziva kuti vanogwa inside information chinhu chisati chaitika kana kuti vakomana majournalist vasati vatonofambirana nawo izvozvo vanenge vatodzibudidza sana pena mashoko anobuda anyora panapa ndobva subscribe like on the bell icon chipinda maendo pake anonyora achiti the conference has ended today. There hasn't been a lot of 2030 ED anenge achitonga nonsense. There was a moment when Chiwenga tried to hand over a certificate of attendance to ED wrapped in an envelope, but ED asked him to open it, suspecting there would be an explosive device. Though mashukana tokopana majara jeros amene kuti mashuko awa evidence yacho anayo here pane mashuko anotaura vanhu vatikuna kuti people vantu vachitoisa mareactions vachishamisa vachiti zvakatoitika ichokwadi here zvinoitika tichiona kuti aiwa nayo succession inoduma nayo succession aiwa inochitenderedza vanhu musoro tichiona kuti vamwe vanhu vanoriziva mathreats nekuda kwenhau iyi tichiona vamwe vanhu vachitofira nekuda kwenhau iyi. Bvunzai mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi nakomment section yedu. Subscribe, like, turn on the bell icon.